Makadii mama? Makadii munhu waMwari? Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Munhu waMwari, ndine dambudziko ndiri kuzvi ndinoiti zviitira weti ndo dambudziko randauyira pano. Kuita weti mumagumbezi makarara? Eh. Ndanzi naJehovha mubatsirwe nokuti ndaoneswa pane hope dzamunorota. Ndinorota ndichitoita weti ndichiwetera pasaidi pegwenzi but pandinozopepuka ndinopepuka magumbezi atotota. Ende zvinhu izvo zvakunetsai ndozviri kukuburitsai mamarriages hamusi kugara mamarriage. Chokwadi munhu waMwari. Ndatumwa naJehovha kunzi ndidzorere marriage yenyu nezita raJesu. Ndaoneswa in the realm of the spirit paine kugadzirwa kwamakaita kuti mutadze kugara marriage. Saka pari kusimudzwa mhepo yekuti hamufe makagona kugara nemurume. Hakuna murume anoda kugara nemudzimai anozviwetera. Chokwadi muna Mwari. Saka nhasi unoyi ndiri kudzinga mweya yese isingade kuti ugare nemarriage uri kwauri ikoko. Kune mweya inokufaitai kuti mubude mamarriages. Ndanzi naJehovha marriage yako ichengetwe nezita raJesu. Simudza maoko. Father, release now. Right now. Come out. You're free. In the mighty name of Jesus. Nyasha dzawanzwa. The devil is very cunning. Anobata maareas aanoziva kuti hakuna murume anotolerata zvakadaro. Imagine une mukadzi wofuma wakatoteswa. Nobody wants that. Ende kune mumwe mweya zvakare inonobata kuti mumwe munhu anotanga kuenda madays ake asingaperi. Inzira yasatani yekuti vanhu vabude mumamarriage. Tinozvikanzura nezita raJesu.